vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Nezuro pane rimwe video iro randakaposta renge riri video meant for my channel members edu handiti. So zvandichaita ndichaisa link mu comment section, munongodzvanya link iroro, then mobva follow my instructions, then you become my members channel yedu, then you'll be able to get extra episodes nezvimwe zvakangodaro ma nice programs atichange tichizo uploada. So please join so that you can become a member of our channel, so that our channel can keep on growing. Rekezai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri musikana uye zvekare ndiri kurarama ndiri muno munyika yeSouth Africa, but ndinobvawo kuZimbabwe. Ndakatangawo kuita izvi zvouslay queen apo pandainge ndichiri ne16 years. Now ndava nemakore anokwana iwo kuita 23 years old. Kukuudzai chokwadi mukoma Nashi, hakuna STI iyo inonzi iriko yandisina kumborwara nayo. Anything that you can think of, I have had it. Uye zvekare pari zvino nekuda kwekuti ma STI acho awandisa, ndinotongotaimira kurara nevarume avo vanenge vakadhakwa nekuda kwekuti dzimwe nguva ndinenge ndiine maronda kusikarudzi kwangu. Saka munhu kana ari soba hazvimbofi zvakaita. Dzimwe nguva ndinenge ndichitochema kutogomera kwekuti ndiri munhu ari kurwadziwa. Saka ndinongotaimira chete kana mbinga yandinenge ndiinayo painenge yadhakwa, ndopandinozobvuma kuti tinge tichizosika bonde. Uye zvekare nditori munhu wekuti kana ndogeza ndinotogeza nespirit iya methylated spirit, ndiyo yandinoshandisa kugeza nayo sikarudzi yangu, nekuti mapundu acho mamwe anobuda awo akaita kunge mawatsi, mamwe acho anenge ari nechemukati mesikarudzi kana kuti pakati pemagadziko angu. Saka ndinotoshandisa iyo methylated spirit kuti ange achizokasika kuoma. Uye zvekare kana ndikasageza nemethylated spirit, nekuda kwekuti mawatsi acho iwawo anoti paya kana ndikagara kwenguva refu ndisina kugeza anobva atanga kunhuhwa, pangava pari pakati pemagadziko kana kuti musikarudzi. Saka ndakaona kuti spirit kana ndikaishandisa ndiyo inoita kuti ndisazonyanyisa kunhuhwa. Mukoma Nashi, ndichizosara ndouya kunoku kuSouth Africa, ndainge ndagara ndichitongoita izvozvo zvechibhishu. Pari zvino ndine makore 23 years ekuberekwa, ende kana kuri kunzi vanhu vakandiona kutokutumidzirai picture yangu, I look like someone who is very classy, expensive, and ndakanaka chaizvo. But men do not know kuti hidden behind this beauty ndiri munhu wekuti ndinotozvirwarirawo hangu. Izvi ndakazvitanga sezvandakuudzai apo pandainge ndichiri ne16 years. Ndainge ndiine umwe uyo wandainge ndichiwirirana naye. Mukadzi uyu mukoma Nashi aifamba nemotikari dzakanaka, ainge achienda kunana Dubai, even isati yatombova nemukurumbira aitoenda kuvacation. Saka ndaisatoziva kutoti paanenge achienda kuDubai kuvacation anenge achitoenda kana nembinga. Sometimes aizonosangana kana nembinga yake kuDubai ikoko. Zvimwe kuda mbinga yacho inenge iine mukadzi, saka mbinga iyoyo inotoenda kuvacation nemukadzi. Later on vobva vazoparadzana achita sekunge ari kuenda kumabusiness meetings. Izvo mukadzi uyu wandainge ndichiwirirana naye anenge akatobhukirwawo ye own room. So aiwanzo kuti kana achida kuenda kunana Dubai or wherever aibva azondisiya ndiri pamba pake. Mukoma Nashi, ndaisara ndichita zvandainge ndichida pamba pake. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizochivawo upenyu ihwohwo hwacho hwaainge achirarama hwekungodanana nembinga. Mushure mekunge azozviona kuti ndainge ndava kunakirwawo nelife iyoyo, akabva azonditi painge paine imwe mbinga
yainge ichindida mukoma. So ndakabva ndazorakidzwa mapictures embinga yacho waningwe kuti vainge vatori sekuru zvavo, mudhara ainge atochembera. Anyway, ndakabva ndatanga kudanana navo sekuru vaiva. He was much more older than my own dad, but he had a way of making me to feel very special. Vaindipa mari uye zvekare ndiye murume akatangawo kunditengerawo hembe kuTurkey mushure mekunge aenda kuUK. On his way akabva ati, I want to buy something special for you in Turkey. So he then passed through Turkey achizodzoka kuno kuZim, ndokubva ndavigirwa hembe dzedzi yamukoma uye zvekare receipts. So to me, Mungomanashi, when I started being given all of this money, kana vakomana vezera rangu ndainge ndava kutoona sekunge nonsense chaiyo, kana avo vandainge ndichiona vachidanana nevakomana vezera rangu ndaitofungidzira kutoti havana kukwana, because I was being given everything that I wanted in life, kuendeswa kunana Victoria Falls kupi ukowe. By the time that I was 18, ndainge ndava kunyatsokurarama life of a slay queen. MaIphone awa ndainge ndongotengerwa maIphone akasiyana-siyana. Kukangonzi kwabuda imwe iPhone ndototengerwa zvekare imwe iPhone. Apa vamwe vanhu vachitambudzika, ini ndainge ndichitorarama upenyu hwainge huri bore. At that age ndaiendeswa kumavacations kuCape Town, Durban, Dubai, vana Victoria Falls. Apa paInstagram zvekare ndo pandainge ndava kuita zvekuposta mapictures angu ndichiluka good. Izvo zvaizokonzeresa kuti dzimwewo mbinga dzinge dzichizondipfimba paInstagram pacho ipapo. And ndaisatozviziva kuti varume vose avo vandainge ndichidanana navo, vamwe vacho they did not even care for me, vamwe ndo vainge vakaromba. I really did not even know about that. Ndaingoda joy chete, ndichingoendeswa kumafaro. All that I wanted and what I was getting was money, hembe, and I really thought kuti I was living the best life, and I did not even see myself ndichizorwara kumberi uko. But there was this other time pandakaenda nomwe murume, ndinototya kana kukuudzai zita rake, vanhu vanotyisa vanorema. Murume uyu akanditora apo pandainge ndine 19 years, ndokubva azoenda neni kuVictoria Falls, because kwainge kuine function retourism raifanira kuti ringe richizoitwa ikoko. Dzimwe nyaya dzacho ndichatoita ndichiskipa and fast forwarding a bit, because dzinokwanisa kuzondipinza busy. Okay, so there were a lot of government departments that were meeting up at Victoria Falls. Ndokubva ndazoendeswa naye murume uyu. But I think kuti murume uyu kunyangwe zvake ari munhu anorema kudaro, but I think kuti akaromba, because ndinaye ndakangorota ndichidyiwa sikarudzi yangu nembwa. Pandakamuka ndakamuona mukomanashi ainge akapfeka rimwe zigemenzi. Muona aya mazigemenzi anopfekwa nevanhu vanoita zvemidzimu, ari black uye akabata tsvimbo. Ndakavhunduka mukomanashi ndikati, ko uri kuitei? Then naiyewo akatovhunduka akati, kowamuka? Ndanga ndichiti wakarara yeni. He then went and he changed and he returned back to bed, but akabva achizoramba kuda kuita bonde neni pandakazama kuti ndinge ndichimubata. By the time when I turned 20, that was when I started noticing kuti there were a few changes, especially in my health in particular. At first ndakangoti ameno sezvo ndiri munhu ainge achisangana nevarume vakawanda, maybe ndainge ndava neHIV. Ndakaenda kuchipatara. To my surprise ndakabva ndatoona kutoti ndainge ndiri HIV negative, but pari zvino ndava positive. Ndakazobatwa nechirwere mushure mekunge ndauya kunoku kuSouth Africa. So when I got the news kuti I had contracted multiple STIs, the nurse tried to comfort me, asingatozivi kutoti inini nditori bhishu rangu. Akanditi, maybe there is a man that you are dating who sleeps around a lot. So nurse ava havana kutozviziva mukoma. Ndakabva ndatotanga kutochema paya, and she was busy counseling me. I did not tell anyone, kunyange vabereki vangu havana kana kumbogara vakazviziva, and I started hiding. So ndaiti dzimwe nguva kana ndikapiwa treatment, instead of me going around nikanye zvigaba zvemapirits like iwawo maantibiotics nei, ndaibva ndazonzwa ndichinyara manje kuti apa ndabhukwa nembinga, kune kwandiri kufanira kuti ndinge ndichizoenda
saka ndaingosiya mapiritsi aya paden, in which ndainge ndava kusapedza macourse because ndaikoti kana ndikanwa maantibiotics acho maybe 2 days kana masymptoms akapera ndobva ndatongosiyana nawo mapiritsi aya. So mukomana She, mushure mekunge ndaita nguva yakareba, ndopandakatanga kuona kuti at the same time ndaiti ndinoita weight inorwadza, nobuda mamwe mapundu asinganzwisisiki, uye zvekare kutoita rush nekuramba ndichingonzwa kuvaviwa mukati mesikarudzi yangu. Ndaiti kana ndikanwa maantibiotics acho ainge asingatomboshandi zvachose, zvaitoita worse. Mukoma kudzamara ndichizongosiyana nazvo ndokubva ndazombozamawo mishonga yechibhoyi. Ndakamboita sekunge ndava nani, ndikatorarama kwenguva refu. Kudzamara manje ndava kuona kuti zvinhu izvi like zvimapundu zvacho pazvinobuda zvinozongopera zvega, uye zvekare zvinenge zvichikonzeresa kuti sikarudzi yangu inge ichinhuhwa, uye zvekare nekumagadziko ungu, zvekuti kana murume ari sober ega anotoona kutoti munhu uyu akaita kupera basa, kusakara, kuodzwa chaiko nawo maSTI. So mukoma, advice yangu kune vamwe kunzouko, lifestyle iyi mukoma, the disadvantage of it is that you sleep with men for money. Iwe unonge uchitozviona sekunge uri kutorira, but at the end of the day iwewe ndiwe unosakara, unopera. Take me for an example. Nyangwe mbinga dzacho dzandichiri kudanana nadzo ndiri muno muSouth Africa, mbinga idzodzo mukomanashi dzanguvawo mbinga dzedzo dzekuti they just give me money mushure mekunge dzabva mukurara neni, like ndinotorwa ndobva ndaendeswa kuma-outings, and ndinofamba ndiine kamushonga kangu keBreak Fluid. Kana ndiine kana kuti tiine mbinga yedu yatinenge tiinayo tiri maSlay Queens akawanda, ndinotomeka sure kuti by the time yekuti ndinenge ndakagara kana kuti pamakombo embinga kana kuti ndichiita same, I make sure kuti mudoro rake ndinotodira Break Fluid iyoyo, so that munhu ange achizoita blackout. Dzimwe nguva ndinotosarudza kutoti ndiite bonde nemurume ndakapfeka penti rangu zvekungoti tinongorisa paside, so that asazonyanyisa kuona kuti chii chiri kutora nzvimbo. Mukoma, ndinenge ndichivanziridza mavanga avo andinawo. Mukoma Nashe, my advice to other people out there is that I am 23. From the outside you can see that I'm very beautiful, but from the inside ndapera basa, kuora chaiko. Vatoriko vamwe varume mukoma Nashe vekuti vanotondipfugamira munhu achitochema kuti wadii wabvuma kuroorwa neni. Saka varume ivavo, what they don't know is that I am actually saving them. Nerunako rwangu rwandinarwo, munhu anenge achitofungidzira kuti pandiri anenge atowina jackpot, not knowing kuti anenge achida kutozviunzira rufu muupenyu hwake. Iniwo ndiri munhu wekuti handidanane nevarume vemhanga-mhanga. If you are not a multi-millionaire, kwandiri uri murume wemhanga-mhanga. So those that I do not date, they should consider themselves lucky, and I pity all of the men vanoswera vari kuma-DM kwangu vachiita kubhega kutori nomumwe murume uyo anotosarudza kunditengera kana data rinenge richitosvika kana kuma 1000 rands, achiti please ngatimboitai a video call, ndoda kukuona, because from what I have seen on your profile, mapictures nemavideos ako wakanaka. Apa murume kana akagara taura neni, I tell the person kuti I'm not married, saka zvinobva zvazoita kuti munhu arambe achida kungotaura neni. But most of them, they should consider themselves lucky because I am avoiding them. If only they knew kuti uhu ndo urwere hwandakatakura munyama dzangu, they would flee, they would run away from me, and they would never look back again, because mukoma, nditoriwo murwere zvangu. Izvi zvekudanana nembinga hazvina kana zvazvinombokupa mukoma. That is my own advice. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Zvakangooma hazvo vedu we.
hey, hanzi ndinotogeza sikarudzi yangu nespirit almost on a daily basis. Kana ndikasadaro hanzi inotanga kunhuhwa, zvimwe zvekuti hanzi panenge pakatoipa. So what is the damage that she is causing to herself by using spirit daily, achigeza nayo kusikarudzi kwake? Pane damage here inozoitika kwaari? Vanana chiremba, please tibatsireiwo mucomment section. And why is it zvose izvo zvataura zvichiitika kwaari, ma-STIs ose iwawo, is there no cure for that? So tiudzeiwo vana chiremba mucomment section. Zvakangoma hazvo vedhuwe, hanzi kune avo vanoswera vari kuma-inbox kwangu, kana ndikatokuignore, you should consider yourself very lucky kuti ndinenge ndakuignore. Zvakangoma hazvo vedhuwe. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Again, I urge you to join our membership. Munongodzvanya link riri mucomment section.